tendai vasabuka nokuti mukasati watenda tichikuoneka hamuzombofuma kwavatenda ndokugona hauchivoni hauchivoni ndozvinoitiwa izvozvo tigohwa kuti unotaurisa kumashopusi kuya vachiti havaiti vana saka ndimuchandipei mapakasa guys nhasi tiri kuno uku mukati mutauntaun machivi tatauzopuwa dzimwe tsamba day number 2 nokuti tiri kufambira zvitupa zvanababa Ruva vasina chitupa vavanacho Mai Ruva chavo chakagadziswa zvakare saka ndo vanhu 3 vakakwanisa kuwana zvitupa zuro. Baba Ruva vakazokona kuchiwana vakanzi ngapange paine dzimwe tsamba dzamuri kuona idzi ndodzatapuwa naHeadmistress tovatenda zvakare then vakanzi ngapave naSabhuku vakabvuma kuuya kuzotibatsirawo naWitnesswo ndofunga nenawo yokuti pakutaura panenge panoti vhiringewo mongozivawo situation yataitaura kuti pamatauriro apa panogona kuvhiringidza saka ndo pasouyawo Sabhuku kuti vatibatsire vachimirira plus Sabhuku vagara vari Sabhuku yamayani yanaBaba Ruva zvakare saka ndo pavari kuuyawo papapo saWitness saSabhuku vari vaviri vachitibatsira saka izvozvi takudzokera futi kuzvitupa hopefully kutenda chaizvo nebasa rikuita mwanayo kuti vave nezvitupa navana vadika vava vachikuvangava havana kana mabirth certificate saka ipapo tinotenda kutakura mhuri yamaona vatotsvaga mota yakakura kuti vave vanotaurwa kuuya kuzotora zvitupa saka tinomutenda chaizvo dei tikabudirira kwatiri kuendawo tauyawo nachairman vanova ndo vanoziva zvinhu mumagariro edu tese vanotibatsira ipapo tigere tese muraini rimwe mamaudzi tombotaura ichairman havasikambotaura ka hai tinoda kutenda kunyanyanyanya musikana uyu ari kuita basa rakakosha kubva pakuvavakira musha vakapedza kuvaka iko zvino vava kuti mhuri yose iyi iwane magwaro anoita kuti munhu akwanise kuzikanwa akwanise kuvhota akwanise kuita zvese kungava kana kuda kuti unoda kuvhuravo kana zvimwevo zvokuti zveupenyu unongoziva kunenge kuchidiwa mapepa iwayo akaita semabhethi zvitupa saka toda kungotenda naizvo iko zvinotauya pamba paHeadmistress sezvo iri holiday vatibatsira nematsamba amahwa iwawa tinotenda saka hopefully zvinoita muzora nhasi zuro takambenge tadzosera futi kombi mota ndobva yaita dambudzo yatomuka ndobva yanyarara futi saka zvisinewo pakaswa follow up zvisinei pakaswa follow up nacho achinoda ingoyo vachitasa kuti mota yangu yaita here ndikatoti mota haina apa tatangogara manje dzakuma5 takufunga kuti saka todzokera sei kumba ndopa patonestesi yangu apa mota rasekuru kungoputika richingojuja saka ndikati ndinotodii ndopa akazongoti achiregai ndidi shuya mutore kombi unodzosera nasekuru kumba ndo zvakaitika zo toda kumutenda shuwa mbotendaiwo munhu anonzi chinoda mwamuziva imi shuwa ari kutibatsira zvokwadi dai pasina iyeka hatizivi kudai takadii sefi takawanda saka ava ndo Headmistress vatavinga tikavafonera zuro madeko tanzwa kuti vanzi ngavauye nemaWitness netsamba dzechikoro ende tinotenda kuti vatibatsira takatosvika makusesenano vakatimirira kuti vanhu ngavasvike ndivanyorere tsamba dzacho vaindi taurai zvenyu Headmistress. Maita henyu ndoda kutenda ndanchimbototaura navo sisi Shero ndikati ndo Mozisi wakauya kumhuri yekwagugwe tongotenda kunyange nemi nebasa ramuri kuita rambai henyu muchiita zvakanaka kudaro unokutendai zviro kwazvo uriko kumusoro zviro kwazvo tingataura icho nechocho asi rangarirai kuti kuna Mwari kudenga uri kukutendai musaneta henyu musadzokera sure rambai muchingoita zvakanaka maita basa iri totenda madineptsamba kana pane zvimwe zvinongodiwa tongoti Headmistress nhasi aihope zvinoita vedu vechirega tinde kumutsetse vamwe ndofunga totanga kutopinda izvozvi hai tikutendawo nezvaiwa Mwari uripo zvechiwavo ndakotomirirawo 3 weeksiwo chete ndouyawo ndotorawo tupawo nebhethiwo ndingotoresawo vana vangu tupawo nemabhethi hai shuwa zvekutendawo
Farao nana Sabhuku vamutinesa ngachidi kudakata mukaka kafuti rari day number 2 riri day number 2 ina ndofunga kuti wopa madates pakapesana kwasingachazi kuti wakazvagwa musuwani uye kuti wakazvari gwepi ndo zvimwe zvinhu izvozvo pakazonge pakugadziswa zvapezvozvo ndofunga ndobva pangokliwa kuti pazikamwa kuti gore chairo rangaiswa chairo rake chairo nderipi saka pazongobvunzwa norwo pakazobudawo zvakanaka ipapo uye netsamba dzatazotodzokera kuzi tazodzinyoswa ka2 vasati kati izvozvo kuti tingati paita munikwe renai Sabhuku handifungi kudere nekuti izvozvi zvituko bvasa tochaya sitapedzeko saka dai pasina pakupapi vanotwa 3 weeks kumira kuti mafingerprints aite kudanasi dai tatwachi imi baba yapana baru vamunogona kuti mugone kutaura chaizvo kuite kuti munokakama upenyu nayo chichobali nekuti isu tichakubirai muchikakama azvize mumotoonesa nhamo vana Sabhuku vana Sabhuku vanofanira kuvatenda nekuti varovha kumusangano izvo takuchindovasiya kumusangano tavakumbiraona nakanzira kuti vakumbirawo excuse izvozvi takutoda kutoti tinovadhiropa tavadhiropa tozonodhiropa vana sekuru nanava isi tozodzoka tokondeyani nyaya tendai vaSabhuku nokuti mukasatovatenda tichikuoneka hamuzombovhuma kuvatenda ndokugona hauchivoni hauchivoni ndozvinoitiwa izvozvo tigohwa kuti unotaurisa kumashopusi kuya vachiti havaiti vana uyu saka ndimuchandipei mapaka tichitoda Sabhuku chimbotitenderewo chinoda muridzi wemota ino zvikwadi ari kutibatsira kuti mota yangu ndafara tikatotenda tikatoti zvaita yakabva yangotongoti sifuti ndiye munhu ari kutipa mota ino tiri kumubhadharawo zvedu hatisi kuti tikupuwa mahara nayo mari yenza ari kutipa mari yedhisini neyo yekuti timubhadharewo chinoda toda kuvatenda ine urongwa ndofunga nhasi kupera kwemasonho matatu mukomana inenge ava nemapepa ake bhepi nechitupa kuti akukwanisa kuti toresa mhuri dzake tichida zvongotenda navese vari kuisa ruoko papurogiramu dziri kuitwa nevari kufambisa basa iri vana Sheroni nemukomana uyu unoziva makawanda muri kuisa ruoko tinongoti rambai makadero muvakomborere vasangoperera muno mamausi vainde kwese kwese kune vanhu vane matambudziko akafanana wavo tinoda kuzvitenda toda kuzvitenda nekuzaya wavapawo zvakanaka saka gaisi takuinda gatinodhiropa ofa naSabhuku musangana watobva ikoko tozondoenda navanhu vakumba tozodzoka machivi saka for the past 3 days hapana kuzorora hapana kugara mangwana toona kuti tiita sedai mota yangu yakanaka mangwana tokutoti toenda kuberengwa takaronga nasekuru kuti naSabhuku kuti vakotiperekedza saka ndoda kuzvitenda zvekuti Sabhuku ari kumira nesu